Tanzania mechanic manyiri kwauya yani futi mwanita zvichezi ana tsitsi ana mheri vaya ehega dzembira dzese futi kwauya dzeji idzo dzana machezi kwauya imbana ariko mazano japresa ya mwana kutonga kwara kanjiva ndindakanyora akona uya ari kuzviti unoza inonzi akaona gonzo richigeza unoza ukaenda pamarengenya doria pakabuda chigonzo munhingi umu chakatota so chinenge chidapinga wona unochiziva pakabva so eka ndopandakachiona kanzaka tine vamwe anoziva pana zvinongoita zvemusombo zviya eka kanzakaona gonzo richigeza raidonha mvura richirabuda muchitangi zviye zvimadheni zvemvura zviye plus ningi also munhu akaita ningi you know ndomwe ndakataura murungu ainzi Carrington helicopter munyati helicopter ne ball point uyu anzari Musa Mohammed ndidaketa Eva Shabwe ndandine kaike kumwisa ninga unosaka naita kubvunza history ndaramati ndimakagadzira Eva Shabwe uyu anozooneka pamuzindu ega kumene ndiyezera na Forbes kaarika yaigara pakona apa ega indini mukuru kakuna Forbes mama timamune kastroke kumwe amezvara apa ndapedza kunzwa ndiri kufambira nyaya macheso kakavhara mari dzenyu handinozomuona hayo handisati ndamuona hatikupesa mangwana ari kunzi ari munhingi ndamona maposta utaun ari kurenura anotanga na8 hanzi wedza specimen fambirira nyaya aiwa ndichaenda pabroadcast tomorrow ndokuya ndichitora one of macheso aigara paimba iyi handiti panoteerwa dzimba paya idzi dzimba idzi dzimwe dzakabatana batana dzinenge dzemuna Elizabeth eka ndopaigara paine shamwari yake inonzi Nicholas Mfukudzwa ndeyatakadzidzana ndokwamureva Nicholas wacho but ndopandakatanga kumupa dzimbo wazoni ndobva inini Forbes aisenza pabroadcast but takatanga kunyora ndikati tichipanana mazwi. It was 1960 ndakatanga chikoro 59 60 ndopa ndakatanga kunyora WhatsApp then sub grade 2 60 ka 70 80 90 2000 2010 ubona ya 19 months 59 years ndichinyora but broadcast nothing kana ndakatumirwa nevarungu kuti tichiri kusensa mapounds yakaita 100 and something pounds manje chakaitika ikabiwa nemapurisa nokuti inosvika muinquiries mwe maonomhangara ndarasa chituka munhu akaita chitsosika ndiRobert Mugabe yakauya ikoko kuHatfield urikona ndobva asikofurira mapurisa ndobva afana kuungana manje lucky enough postman uya akanyorerana nemupurisa kuti matsamba ari registers mangani ordinary matsamba ekuti mhoro imakadi ndeyekumushati kuda fertilizer aya mangani namba yawo saka vakumanikidza mupurisa iye postman kuti irasira muwest paper basket ndobva aramba anga ari bouncer uye anga atumwa musiwo ndongu azvii shamwari zvavakazoita vakaungana zvatakaita so ndobva aba iyo squad yana Edson Zvogona na uyu anonzani uyu Shamuyarira nana baba uyu anotengesa bepa palodza ndara anonzi Taka uyu ndobva wabadhabusiriya baba vakazongowana vakaizigirwa nababa walodza vakavhara mahwani vanga vari muuniform vakauya vakasvika pa 2 tantiri pamba 2 vakamba 1 iri 12 pounds yanga 12 pounds 76 it must be 12 pounds ndikatenga breza rangu raForbes neramaxwell neuniform
nebhutsu nemasoksi nechifuti nemazvikakudura zvazviri kokudhara zvazvakanaka zvazvine mukati mamune itaiti chiko iya inonzi chiko ya wazvona zvegirei yablue iri wazvona ndobva ndatenga mombe kumusha dzimwe dzacho dziri kona manje ndo only thing chandakawana dzakatumirwa kuchine varungu ana Coltativa ana Bennett ndo vakadzidzisa ana nhingi vekutanga ana Wilson Chivaura vaya wazvona mira ndokutaura nyaya yangu yakareba chiripo unotaura zvokudhara ko uyu mugabe uyu ndopaanga aponda murungu ambuya vabeka akaponda murungu Beckham uyu aitamba agoesa David Beckham ambuya vake manje ndo ainzi Eliza zvokuti time yataenda kushoya ukaenda kushowa waiona ana Elizabeth Victoria naSusan vachijamba maobstacles so ivo vaye manje ndo vaisaririra kunozaka ndo vana mbuya vakapondwa manje saka uchine manje handi anonzi ari kutonga uku uye ainzi akaenda namunangagwa kugweru muta ndiani anoziva muta kugweru aisira mugabe so aenda aine tray ine zvidya zvehuku oisa so mugabe akada kuti anhonge yodzorwa so ari kurwazara muda ari kwekwe ari kurwazara akapenga irori araonoona uchinzi rukutonga maya ukabvunza vamwe ukabvunza vamwe kudharadhara vamwani waikwishina kuti indamugabe kukanzi kuri kubhora riri kutambwa Egypt versus Zimbabwe waumuona waimuona ari kupi mutv achiona cricket akarova nechichi checricket ambuya vacho kuchikoka ndopa akaba stereo iya stereo yairira mamutanga vanhu vasingapinde mamutanga ndopa akatora stereo Robert aite kwemima akaite chiba inini ndini witness manje nyaya yangu isingabude mutv kana mubhorodzi ndakamuona angatora bhasikoro rababa manje akumbira bhasikoro rababa aitori mupoti papa ari mutori mupurisa akumbira bhasikoro rababa rakanga atengesa kuna sergeant tafumanewo papa wazo iye achibva apa baba vamainhongo ndiainzi ndaizive indai ukona ndoriri kwambairi handiti pambairi pamupande kubvira kudhara pambari mabhasikoro 2 ndo rimwe racho saka ndobva azokumbira rababa manje ndobva asendeka aida kuti baba vasungwe baba vangu nenyaya yemedhavo yemwa iyo atenga masajeri futi anga ariko nemari yangu yatumirwa broadcast wazona ndobva asendeka bhasikoro ipapo ndobva apinda mumba ipapo pakavakwa cottage imwe imba iri pane main house ndoma akapondera ari saka pamain house ndopaanga asendeka bhasikoro raba ini ndongobva kumwe kwandaitsvaga fobisi nani nagodi nemachena uyo ndobva ndavashaya kwataidya maropazi ndobva ndatirika ndisense rodi ndobva ndaona bhasikoro rababa ndikati baba watasiya kumba imamanje inda muri kurohwa murungu iwe mupurisa sei ndikati riga ndione ndizive kuti ndizwe mukurohwa munhu muri kurohwa murungu ndobva ndanhonga katombo so mazona ndobva ndakanda pamusoro pemazbestas havana kuzvinzwa stereo yanga yakavhurwa nana Eliza stereo Eliza the sitting queen mother ye Eliza kuengland wazona vanga variko kuhetiviro wazona ndobva aita se havana kuzvinzwa ndobva ndanhonga kamwe katombo ndobva ndakanda kuti havana kuzvinzwa ndobva ndanhonga kamwe ndobva ndatema dho havana kuzvinzwa kechi4 manje ndoka ndakatema window manje ndobva rapwanyika ndobva vavhura manje vavhura dho ndikati hiye
ndobvanzi kushanzi grandma ndambuya vavo mani Grandma, Victoria. Elizabeth anga ina Susan iri na Na Queen Victoria. vaiti Elizabeth ndo vanga nemakore anenge 15 nekamu kadiki ndo amai vabheka manje saka iyo it must be 60 or 61 or 60 ya saka uri kuona zvavakaita manje ndobva vanzwa kuti ambuya ari kurohwa ndobva ndavati no first phone the police uri kuona ndobva vaenda pafoni ndobva vadhaila ndobva vashedzera vari mumba imomo windo dho ranga rakabva zvikanzi its dead tanga taonawo panhoko nokunational vanga vaenda mugabe vakapfeka mahovhorosi eblue nanamatentoro unomuziva ukamuona mubvunze nyaya nani ngui nani naeriza nzvadzi yake naniko futi nana ana akurwa kumira ana shepard kurwa kumira nani ana madzudzo bawadyira Pana Michael Jackson wanga vari kupika. aiwa vanga